Police Zimbabwe chase war veterans out of Bulawayo meeting. Azvipere mushe mavideos otirira pasocial media tiona kuti aiwa vakomana war veterans aiwa vakomana veZimbabwe National Liberation War Veterans Association votandaniswa aiwa zvinzi munounganira chii zvezvamuri kuronga zvezvamuri kuplana. Panguva ino yatiri kuona kuti Bonshogeza akasiya aiwa akwenya chimoto kunyangwe panguva ino war veterans atiri kuona kuti vari kupiwa mapresidential aiwa vari under the presidential input scheme vachipiwa mafunds and the likes. Panguva ino vakomana votandaniswa sana kuda masviko blanyorwa panapa ego subscribe or like on the bell icon. The news address moblanyorwa pamuchenzi. Police officers are right now blocking war veteran Andreas Matibela press conference at the press club in Bulawayo. Matibela is the chairman of the Zimbabwe National War Veterans Association. Zebra War Veterans spokesperson Besta Mabisi is captured being chased out of the building. Police officers are right now blocking war veteran Andreas Matibela's press conference. Panapa pane chitiko chinoshamisa chekuti aiwa kuonekwa kunzi there were some guys aiwa vakomana votumwa nemayouths aiwa kuti vanodisrupta aiwa this press achipinda panapa BBC yaunganya faction battle in ZANU-PF turn violent. Those who are against the 2030 are being handed and beaten. In a video below is a ZANU-PF member who has been assaulted by the people. He said they were sent by Deputy Minister Paradza. The guy was beaten just for because he's supporting Chwenga. Domashkwa mudanyo kwa panapa zvinzi aiwa most of the guys panapa tukona vamwe vari kuonekwa kunzi they are unknown aiwa youth league members vari kuonekwa kunzi ndo vari kutumwa chinodisrupta pamwechete vane the police Zimbabwe kuonekwa kunzi aiwa members of the community vochibata mumwe wacho ndobva vachizomubvunza mubatsa kuti aiwa angatumwa aiwa nana minister Paradza. Tonze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi kana comment section medu semafunguro enyu. Subscribe or like